Masquera saying Muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Can I get a channel, please? Don't forget to subscribe. Subscriber. Don't forget to comment and share this video. Na Muri Zimbabwe, Tavi Nenyaya, Zim Live, at our Zanu-PF kutaura echiti munhu wese asiri kugutsikana neappointment Army General Valerio Sibanda as a Politburo member arufanira kuenda ku-Constitutional Court nenyaya yezvinhu doko dzinoperera nyaya idzi muri Zimbabwe. Vataura ivo vachiti maZimbabwe's ese ari kuchema neappointment yaValerio Sibanda vari kuratidza kuti hapana chavanoziva about mutemo zvikanzi vanhu vakawanda vari kurizota to mutemo unotaura uchiti security service members hafanire kunge ari kuparticipate mu politics kuva active mu any political party zvinzi asi havasi kutarisa constitution yese. Vakataura ivo vachiti pane section yeconstitution inotaura yachiti every Zimbabwean ane right yekuchuza political party yake zviri free muri Zimbabwe. Vakataura vachiti munhu wese ari kugutsikana neappointment yaValerio Sibanda ngaapproach the Constitutional Court. Zvinopera mushe promise ngwananzi vabuda vachitaura vachiti Zanu-PF ngaisatyore mutemo ichingori fair vanhu ku-Constitutional Court. Vakataura ivo vachiti appointment yaValerio Sibanda ikuratidza kuti army iri kupiwa simba muZanu-PF kanzi zvakare Valerio Sibanda kana vachida this post Zanu-PF vanofanira kustep down as an army general. Zvakarewo Douglas Munzora vakataura vachiti appointment yaValerio Sibanda iri very wrong. Then poitawo vatabani mpofu lawyer re-CCC vakataura vachiti appointment yaValerio Sibanda haisi constitutional asi the Zanu-PF information, the director of information vaFarai Marapira vataura vachiti constitution inofanira kutariswa yese vanhu voona kuti Valerio Sibanda vanodhiziva kuappointwa seZanu-PF Politburo member. Amene munona senyaya tata kuigirai tudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.